baba wake ibendi iwo wariwo baba wake vakambereka aimirai pandiko muzive zvamuri murume uyu ndiye amakavinga mira pandiko muchibva kumusha kwenyu dharuweni mira pandiko mwari akakuropa kwazari mukazvara mwana vaimirai ndati mirapa baba vataure nevana mai vatomira kare musavhiringidza vana konguva yavo baba vavachaiwana kupiko miraaiira ukateuka ivo zhara inokuya yose mudzimba umu yange mvura ikanaya pamushaba pazere vana asi maneja basa ravo vakatorerwa namai kuti vachitaura nguva nemukana hapana vanoudza mwana uyu unotiyanga ine vanoudza mwana sikana echizozi kuti vataure nemukomana votokugura foni yake mateuka zvara vedu veyopinda mumba umu tongopa vasamatenga nguva yokuti mvura haina kunaya dzimwe nguva mvura yanaya kuronga kwarasika maimirai panzvimbo mutateuka mira panzvimbo zvinoita mai avo vakamira panzvimbo yavo kana mwana anonoka notaura kuna baba ndovaudza tarirai baba tarirai vashiva masuwa ndimi baba mwana tarirai zvoita unosvika usiku tokudiko panyika mai vamira ava baba vosekerera votora mukana woubaba voratidza kumwana uyu mwana wototongeka mumunda votorimwa mvura yonaya zhara yotoinda timira panzvimbo iwe mira panzvimbo kuonera mushato kwavamwe kusamira panzvimbo kwenyu mai nenguva inouya mwana usiku muchangopemberera mudzimba dzavamwe yavoriniko kuti tizoungana sepano dzimba hapana mazei ufane zvidhina neweforoma uvake dzako urime wakateerera murume wako mwari voropafadza